kuti jo paZimbabwe kuti jo kumagweja kuti jo kumakombi kuti jo Copacabana town yese budirira muri here yarye basa yamanga yadzudza akasimba muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwamuri tinokuchingamidzai pano paPahasha TV. Nasi tine muenzi muimbi akaita mukurumbira kana kuti achiri kuita mukurumbira Shuga ndiye watinaye nhasi pano paPahasha TV. Makasimberi mukoma taroinga ini kutapirirwa kusimba kugwinya chekubati moryo kuite ngwingwingwi kuite simbi mushuga imomo handiti ka hanzi mushuga imomo. Kune vamwe vakatarisa pano paPahasha TV mukoma Shuga muimbi akamboita mukurumbira mazuva ano ndopavanga vati zizi, asi takazombosangana nawo kune imwe live show vachiratidza kuti vari kurodapura unanzva yemagitari tikati timbovashedza nhasi tikurukure nawo. Vazhinji vangade kuziva kuti ndiani kwaanombonzi Shuga. ndini inini Tarwinga Manjokota Shuga rebasa ndiri pano mafanzi ndini ndiri basa Shuga ndiri basa handiti rakamboyanzotanga sei maifarira kudya shuga here kana kuti zvaifamba sei? Inini shuga zvechokwadi ndaitoita yekutonjonja chaiko totaimira kuti mhomozi vakangobuda mudheri paya ndototi zvangu tanga kutapirirwa mobva manombora. Alright. Saka zvemimhanzi izvi zvakazotanga gore ripi? Gore ndakude kuchizotokanganwa kare kare ngatingoti ini ndakatanga zvangu ndichiri kutoenda kuprimary level chitangawo zvimwe ndichitori kamufana ndaitongoridza zvangu magaba gitari regaba panguva iyoyo kusvika kuma 1998 ndo pandakatanga kuti nyatsochizoita zvekuchitorova iri rudapura unanzva iri remangoma. Gore randakatanga chairo ndakuda kuita ndichitokanganwe zvokwadi. Muchimbokudzoserai kumashure ndikangoti munhoroondo yenyu yekukura vamwe vangade kuziva kuti makakurira kupi? Ndakakurira kuBhuera kunonzi Pamuzukomba kunoenda kwandakaberekerwazve. Ndikatozongouyawo muno muHarare 1994 ndichipinda muno muHarare tanga kutorova mangoma angu ndichinda ndakaenda mumakore amakatanga ndofunga hangu ndandichiri mudiki ndandichiri kukura. Mumazuva amakatanga imi mukuita zvemimhanzi izvi muchiburitsa damba refu rekutanga ramakaburitsa. Vamwe vaiti izwi renyu riri kuita ngeramukoma Ketai. Pangave pane ukama here kana muimbi wandaitofarira zvekurevesa favorite zvekuti ndo wakatoita kuti ndipinde munyaya dzekuimba kwaiye kutofarirwa nemavhoisi avo pamwe chete neperformance dzavo nechido chavo rudo rwavo rwawaiitawo kwandiri ndaitoto ndikavasvikira vari pamashow paya pavanenge vaenda pabreak paya ndaitomboona nguva yekutotaura navo ndichivaonesawo nezvekuvafarirawo kwangu ngoma dzavo wakatova nekutondisheka muoko kudai kuti aiwa iwe wandipedza ndaperera saka chiuya ini kutaura chokwadi muri kuona zvandiri kuita mukoma ndo zvandakaitwa navamuchawaya ndikatoti shuwa baba ndimi here muri kundisheka nemaoko enyaya kanzi yesi uya kuchitungwidzidza ujoine bhendi. Saka kubva ipapo Mwari wakazokurumidza kuti kuvatora ndisati ndajoina bhendi, asi kubva pandakangotangawo inini kutongodambura mangoma voice riri panapa harisundiki zvotombondinetsa kuti voice iri ndinombozama kuda kuri chuna kuti riite rechisunduka pichana kune baba vamuchawaya but zvakato zvinotondirambira ifirapo. Saka madamba refu amati maburitsa kubva pamakatanga amangani kubva izvozvizvi madomere nemazita kutobva pana ndakatotanga ndiri kuda kutoita izvozvo ngerechitokorofu rekutanga rainzi chii zviri mukati ya nyaya tikaita kuti album zviri mukati inini handi muchindoona ndakadaika miri wangu ndiri munhu akangodaiso
moita ngeboys ya kuti but manje zviri mukati memiriwo manje ndo zvisingaenderani nemiri zvinozobuda imomo kutosanganisa zivoice racho iro small body big engine ma one alright rechi 2 kutaura tauro zvandinoronga kana iri nhamo yangu haunei nayo kutambura kwangu inini haunei nako rechi 3 manje Mairosi ndo rakaputika kungoti hazvo ndinonzwa kubatikana umwe wangu wandisiya shamwari yangu yepamoyo Mairosi wandaiimba hangu ndichifara hazvina kuti ndiye wandaita inditira utsinye sekufunga kunoita vanhu but nhasi unoyu titondoradzika Mairosi tinoti zorora murugare hama yangu mundiregerera vatsigiri ndisamu awa tine urombo zvikuru nekushayika kwaMairosi toenda pane rimwe rakazobuda kuchema nekunakirwa kuti jo kumakombi kopa kabhana tonasi yese budiriro yese ndo rimwe rakaputika mapombi nananda nhongarakira ngogweja uri herere mumaminda nevarimi rechi 5 pane chimwe nechimwe rechi 6 pane moda kuti ndi strategy iro rwamwari rinyatsoriziva asi vachariziva zvavo rechi 7 moda kuti ndite sei rechi 8 tichinda takainda dzimwe dzacho hachazii muchazivi saka pamaalbum ese amakaburitsa ramunoti iri album iri ndo randonyatsofarira chamungarwire chiko naive diwe ndo manyama nanhasi ndazama kuridza ende ndiri kuzama nepandokwanisa tine album iroro ndo rakachaholda mamwe ese andikuita pozouya panera ndakaita ndekusouth africa rinonzi pasi pezulu ndinana zvomondibatira piki nepashoro ndichiri mupenyu ndo rimwe racho iroro riri kuratidza kupisa futi inyaya yekuti mafanzi anga asinganyatsi zvavo kuriziva tacho kanana zvamunonzwa imi handizvo zvandinonzwawo nana ndochakanetsoka kundoona chido wangu ndoenda Zimbabwe kundoona dali wangu kufunga iwe kwauri kure ndopairi futi ipapo nana muna mato wangu ndirimwe futi album rakanzi ngavataurezve asi huru yadzo iri Mairosi ndo yenyu imimi saka maband members makachinja here makaita sei maband members zvakarongeka mufunge mafanzi vanogara vachishungurudzika vachishushikana kuti saka shuga tikaenda kumashozi kwake tichandonakidzwa naanani John Zanga Jonzo chimbangambanga vaimbomuziva zvavo vamwe vachimbomuona kune mamwe mabhendi akaita sana Frango tinaye kushuga zvekutoti pane malatest acho aripo ndo wacho ari kutorwa mangoma acho nhasi tinenge tinaye zvakare kwatingeita mashozi Nixon Gatsi tinaye baba Gidza mwana murehwa aripo Edwin Zandonda tine vakomana vari kurova madhiramu tinashe aiwa achiri kudambura mangoma mukomana wekudambura mangoma aripo mune muchirova inini ndinongotaimira kuona kuti aiwa izvezve mafanzi avarayirwa manje vanenge vasingazi kuti ndobata futika ndinongonotoke ndakutangidza mahwana anguwo manje ndinogona kurova lead yacho ndorova futi rhythm yacho ndorova futi bhesi racho ndorova futi mangoma acho kana zvikanetsa ndojambira futiko majaive ndichisairira futi one saka zvavatorera nguva yakareba sei kuti mugone kuridzawo magitari ina hazvina kutombonitorera nguva yakareba nekuti semataurira namboita yapa kuti ndakatotanga ndakangoti hangu ndingangoti gore ndichimbokwenderenzverwa ndana mukoma Aron Chinamira namukoma Naison Chimbeto vaipota vachimbondibatsira zvavo namukoma Nixon Gatsi vatinowe nhasi vanochinjana kuridza bhesi naJohn Zanga ndiyo mumwe aipota achindibatisa hazvina kuti tombonditorera time ndaingokwenenzverwa nana Tafara Masunungure pane gore mukoma Taruinga ramakanzi makwita music rakanzi shuga ati ndakatombodaini ndakusiya chokwadi ndakambotozvitaura ipapo ndanga
ndakadaidzwa kunational FM ndiri painterview chokwadi ndakazvitaura ndatsamwa zvima chokwadi chii chingave chaitika nekuti munoziva zvinhu zvinobuda zviri zvemakuhwa zvine zvakaipa munoona chichiitika mukoma basa radii riri kuimba patinenge tichitoita basa redu riyari tine zvinhu zvatinenge tichitarisirawo sekupurezwa kutenge ichitwawo nemafanzi ende isu tichitoitawo basa redu tichiisawo maefforts ekuti munda wangu wandiri kurimawo ndinofanira kuti something but ndakaridza inini mhanzi dzandataura kubvira ngatingoti kubvira pana dzamunoziva dzakaita mukurumbira kutaura Mairosi yacho kuchema nekunakirwa naiye andati chimwe nechimwe pese apa ndaitamba nhamo even vakomana vangu vandairidza nawo wandinochinaona nhasi zvakaoma kuti pamwe pacho tinenge tichiita sekuti hatidi kuvapawo mari tapedza kushanda tozovapa mari dzetu kuti unenge uchitoona kuti but mari yandiri kupa munhu uyu anoraramawo sei nemari iyi kunenge kusiri kuda kuti ndipowo munhu mari shoma ndinotarisira kuti ndipowo mumwe wangu mari inomufadzawo inotondifadzawo inini wacho but zvinoramba nenyaya yekuti tinenge tichishaiwa vanhu vanotibatsirawo kuti zvinhu zvedu zvinyatsoita zvakanaka sekuitawo kunoitawo zvimwe zvevamwe vaimbi gozi kumagitari zvechokwadi nyange ukanyamboridza magitari nemutoo upi ukanyamboimba kuita seuchaboka pasi pehuro kana usina backing yakasimba rwendo ma1 izvozvizvi ndine challenge ndogara ndichitaura kuti munoona band kuti rinzi band tinofamba tiri timu yebhora 12-1 or 10-1 wanoda transport zvino inini shuga ndinenge ndisina transport tinoda zvetransport kuti titakure zvinhu zvitoridzisa andina ndozvitakurawo here nemusoro saka ndo zvimwe zvinhu zvandakagarira pasi kanoti no ndaane nguva yakareba ndichiita izvi but handina midziyo yekuti nditakure zvinhu zvandoshandisa saka ndaenda kuita mashoko acho ndodzoka mari yacho ndenge ndisina mari ndoenda kumba ndisina mari unosvika mukadzi wakainda mapoto akatotengeswa mumba musina chiro saka ndakadzwa kuti makambenge mambochionera muchigara kumozambique ndisingazivi chokwadi here kumozambique zvinhu zvinenge zvichingobuda mumakuhwa ya vana Mairosi vakambotaurawo zvisina basa vachitotaura kuti taitamba nhamo kumozambique takazochiona aiwa kugara kwandakaita kumozambique ndakatogara nezvikonzero zvekuti pakatanga piracy pepe music yangu yakapaireswa zvekuti vanhu vese vari kufunga kuti vakarwa nepiracy indi ndakarwa nepiracy saka ndakatoona kuti zvina nekuti sezvo ndapaireswa munyika munomu nyangwe isiri nyika yekwangu chirega ndichimbotenderera ndichiita mashow munomu zvimwe ndingambo pamalive show ndo pendingatoona munoziva ndaiti ndikasvika panotengeswa maCDs pepe mona table yakaita seiyi ndaisvika pakazara maCDs angu moza ndaibuda misodziso ndichiona maCDs angu aindojublikirwa kuTanzania munhu achitotengesa maCDs ake achitondiudza kuti shuga ndiri kuita mari nemaCDs ako indisina mari ndo chete zvakaita ndigare kuMozambique ndikatosiyirwa mainstruments nambuya wangu waindibatsira maichitago ndandisina kana dambudziko taitoridza magitari nemainstruments andakapiwa nambuya maichitago maicharehwa aindibatsira kubudiro 2 saka vana Mairosi vakazotangawo kutaura zvisina basa vachiti ye munhu yakutamba nhamo apa nyamba bakuda kuzama kuondomura tonera ragweja manje kuondomura tonera rangu kuti zvangu zvisavhaya handina kutobvira ndatambura kuMozambique zvaitofaya aiwa plus kuMozambique kutori nechaunga manje kune mafanzi wobu saka ndainzwa pamusic yenyu muchiisa rurimi runotaurwa kuMozambique kwakwa kutoredzera manje kutapirirwa alright kutapirirwa because Mozambique ndakapinda zvakangofanira kuti ndandi kuSouth Africa kubva 2018 ndazodzoka gore rapera muna December ndakaita 4 years into South Africa kungokonewa kururimi rwangu hangu runongorema daenda kutotaura chekuSouth Africa all time ndakarowa mashows makona akaenda muSouth Africa ende hazvina kureva kufuti kuti ndandichitambura ndandakangostika ndiri koko zvangu ndichimboona chimborowa mashow ndiri kweyo taitosangana nana Mukoma Solomani Chimbetu chitomboridza tese kunana Jimmy Sting Jobek nana Baba Shero taisangana futi nawo Mukoma Machiso taisangana nawo kuSouth Africa vana Simon Mutambi vana Makingwazi taisangana nawo kuJoni asi uyawo wachindisiya ndirimo chimukomana chaisara chingori chiri muarea ndandatoseta mapese angu
but nenyaya yekuti ndakazoona kuti zita rangu kunoku vanhu vari kunditi he hancharimba he ndakatofa ndapera ndobva ndati mira ndichivaendera kumusha kwedu ikoko ndichinyatsombonoona kuti wamadzoka neshuga maiwe matanzi nematanzi ariti any new projects dzamuri kugadzirisa? Maprojects atopo, tine mavideos atiri kuita, tine 2 videos dzakatopera. Piki nefoshoro zvamondibatira piki nefoshoro ndambokudzai yai chasara kutongokupakurirai neimwe futi iripo. Then tine album nyowani iri paserious yetoda kutoti tiite launch, tiri tokukokaiwo neuwandu hwenyu, masponsors, mabosses, mapromoter nemafanzi vasina kuomera, huyai kualbum launch. Date hanisa ndakupai zvangu kuti ndezvarini. New album iri kuuya kudzoka kweShuga. Ndo album racho yangaenda kupi Shuga? Shuga yangaenda kuJoni. 4 years. Saka yakudzoka. Yadzoka munyika mayo, muZimbabwe mayo. Anditi. Yeah. Saka zvichinyatso rimwe iri. Mangoma atakarowa yezvezvi mukoma wangu kakutaura chokwadika. Kungoti hangu ndikaita sekuti ndiri kuzvirumbidza. Anditi. Asi imimi ndimi muchangonzwa mika kuti dapura huna nzvara mambotaura riya idapitapi zvekuti mukoma Maselo vakabata mushini ndo vakandi producer saka anzi big up to Maselo. Aiwa chibaba mukanya aiwa pilima wa soko kusaka aiwa chakabata mushini aiwa soko nyangwa chigara zvako manhure ture vakabata mushini for the first time mushuga imomo. Saka aiwa vanhu vanoda kumbonzwa kuti izwi raShuga richiri peri. I think comment section vanhu vanzwa nhaurirano yanga tichingotaura nguva dzese. Mukambovademburira kemahwindi kemagweja kainzi kuti taru mwanangu gore rapera, taru mwanangu gore rapera, pasina nechawinacho gore rapera, shingirira sango rinopa waneta, shingirira sango rinopa waneta, yeye kuti jo paZimbabwe, kuti jo kumagweja, kuti jo kumakombi, kuti jo Copacabana town yese budirira muri here yarye basa yamanga yadzudza titotodambura palife kudarika zvemuri kuzwa izvi. Aiwa ndofunga ruzhinji rwanga ruchiona rwakatarisa kumatima nenyika vanzwa kuti aiwa Shuga yadzoka zveshuwa. Ndiyo mukoma taringa manjokota. Manjokota. Vazhinji vanonetseka ipapo vanoti manjokoto. Si manjokota. Saka mandikorekta nhasi. Mazwi malast words amuda kusira vanotsigira mumhanzi wenyu nevamwe vanga vachifunza pamwe mapera. Afansi ndinokutenda imimi kumira neni kwamakaita. Nyangwe zvainzi ndakazoti ndikazoti aiwa ndinokutendai nekundisimudzira kwenyu nekundisigira nevamwe vangu ndoshanda navo. Mwari ngaakuitire zvakanaka nekwese kwemunenge muri ikweyo, Mwari ngaakukomborerei. Imimi manje ndiri kuimbisa zvinotapira makona ese enyika, ndichiri kutenderera ndichidambura mangoma kunyanya Christmas yatatarisana nayo. Mashows tiri kuita paChristmas tinenge takananga kuChipinge musi wa 25 December tinenge tiri kuChipinge panonzi paMutanda ipapo tinenge tichidambura after checheche paMutanda Gumira Business Center tinenge tichidambura mangoma ipapo, but mashows edu ticharowa iri touring from Harare tiChipinge achinge chakachaya non-stop situation. Ndozvinenge chiitika ipapo. Vanoda kupa mashows anogona kubata munowanika iri YouTube ndinobatika zvokurevesa but regai ndingokudai namba dzangu manje 078 305 3594 078 305 3594 ndedzaShuga. Namba dzamanager 0773 205 403 ndodzokerera zvakare 0773 205 403 vanoitwa Moses Nyagupo ndozita ravo ripachitupa. Alright, tinotenda vatariri paHasha TV
mainzo rukuru yanga tinawo legend vakambodambura mangoma vachiri kudambura futi tirikupapayidza handiri Yeah. saka for now it's a bye bye bye